How ya mangongongo steps Antanya mize retro fire pleni Tandoni Tambirai au ya magweta Ajirova nkoma singafaneta Reketa kupopota kutokota Apa tarizaonesha garashka ndifita Zatei chemera Izi ndizo zatei chemera Kutituwa ne mukano kuwa imbira Mafanzi yetu haya notifarira raita zoki Zatei chemera Izi ndizo zatei chemera Kutituwa ne mukano kuwa imbira Mafanzi yetu haya notifarira Yewa ya demu Akune vamwe vatitarizira pasi Nekuta kweshungu tarizo pari nasi Uku ndokuponda ngoma shiri siriyasi Chekuti vamwe vachasvika pakupenda chasi Tichiyimba votamba uruva kuti togo Tozembeswa na mukoma yogo Iwa kufarirwa nezvimoko Mantanya madzo vinjiko Zvataichemera Izvi ndizvo zvataichemera Kuti tiwane mukano kuvaimbira Mafanzi edu aya notifarira raita zoki Zvataichemera Izvi ndizvo zvataichemera Kuti tiwane mukano kuvaimbira Mafanzi edu aya notifarira Mukana watawana isu totoshandisa Tinoita zvese zvatinokwanisa Tidi kuzonzi magweta akamakisa Tanzi takatadza kuzorifaisa Ritinovatenda kumberi isu katichayenda Toramba tichiruduno rashinda Ona takapinda tiri machinda mukuru wendinda Zvataichemera izvi ndizvo zvataichemera Kuti tiwane mukano kuvaimbira Mafanzi edu aya notifarira raita zoki Zvataichemera izvi ndizvo zvataichemera Kuti tiwane mukano kuvaimbira Mafanzi edu aya notifarira Yewanyademu Kune vamwe vatitarizira pasi Nekuta kweshungu tarizo pari nasi Uku ndokuponda ngoma zviri siriyasi Zvekuti vamwe vachasvika pakupenda chasi Tichiyimba votamba uruva kuti togo Tozembeswa na mukoma yogo Iwa kufarirwa